Tinokutokezai CCC tauya nhau dzanyasi zuwa lechipfumbamwe mwedzi uno wa Nyamavhuvhu. Asara basi mazuwa 14 14 pachirungu kuti tisvike kuzuwa rosarudzo. Rekai tigolinga kuti zvinenge zvitekera sei. Tikalinga munhoroondo nyasi ndipo zuwa kuSouth Africa vanorangarira vana mai vakaita kuratidzira kunzvimbo yePretoria wachida kuti kodzero dzavo dziremekedziwe. Nyasi ritori holiday imo munyika yaSouth Africa. Pokare munhoroondo America nyasi mugore 1945 yakuendesa kugwisa bhambo ro kuNagasaki, atomic bomb pakaita kunyangariwa. Idimwe yakapfa ngairamba yakazorora murugare. Kaitiringe zviri munhau dzanyasi bato ro CCC kubudisa ikora kuita manifesto yaro kwaomberewa manja azhinji wanga wachireketa kutoti wakaita tusvinu. Gwaro ravo rakaita mapeji 100. Tikureketa zvisvinu ipapo wagotsanangura zvese kuti wachagozviita sei. Zvawagoreketa zvizhinji tagokunyepa ino zuro zviya nozvimwe zvavari kuda kuti zvinhu 20 zvavari kuti wachindopinda mazuva 100 asati apfuura wanofanira kunge watobatana nazvo. Ipapa zvakasanganisira kubatiwa kwopfumi, kudzoredza fundo yevapwere kuti iite zvisvinu, kubhadhara mabasa ehurumende, kuti kwai vanhu vese vakone kurapiwa mahara kuzvipatara zvohurumende, pokare kuti fundo yevapwere iite yemahara. Izvi tozvirovera manja zvidai zvatoenderera mberi. Ipapa rekai tigoramba takaringa. Wari kuda pokare kutoti vanhu vese vagopuwe mari yomutero ibodzi inondoita zvikamu 15 kubva muzana. Aiwa, zvinoramba zvinakidza kana zvikadandi. Wakazvikona basi kuzviita izvozvi, aiwa nyika yapfumvura. Kaitirambe takaringa kuti vanenge vachidini. Ipapa nyasi wanga wariko wachamisa kunzvimbo yonkai pabodzipo norupane. Aiwa, simba rawanaro wachamisa ribe kuningisika zvisvinu. Ipapa kutekaira kwavari kuita kuku migwagwa yacho inenge ichitoita kukubika bika yegani. Apa wobva wasvika woita zvese zvinoda kuitiwa parari. Aiwa, anda kuomberewa manja mugwichoyu. Ndosaka tiri kuti kaanga apinde hache wochidiki achiri kuzvingwa achiri kutemiwa dzinobuda ropa. Ndo zvinenge zviri zvisvinu. Rekai tirambe takaringa ipapo kuti zvinenge zviita sei. Munangaro wanyasi waita urari yawo kuguta roHarare. Vanhu vangu vakaita kuita kunyangariwa kuzara mabhazi yokuita kuwanditsa zvokutoti ipapa vanhu vanga vachida kupfuura kuuya mutaundi watopedzisira wakudzikira iko kushowground chaiko wotekaira notsoka. Varume zvakaita kunyangara. Vamwe watononotsewa kumabasa nazvo, vamwe vakasaya pokutekaira napo chaipo, vamwe vakabva wandopedzisira wandopindawo murarimo kwakupuwa zvokudya kokahu chikeni iniyo inodiwa nomunhu wese kundotopinda nomarofu 3 munhu mubodzi. Aiwa, paribe anosiya zvakadando nokuti vanhu vese vanonzara. Nzara ndo inotuma kuita zvakadando. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiperera papi. Heno peno ndokuti WeNhau iwa munangaro wanyasi wabuditsa kutoti wakatenga kubudikidza nomari yehurumende muchina unoongorora vanhu kuti vane chirwere chokenza chirema, MRI machine pachirungu. Ipapa kwai mubodzi wabva watoita kuisirwa ribhoni kuti wacheke. Aiwa, zvakaita kuoma wakomana. Ndo zvinofanira kunge zvindoitiwa nohurumende wakanyarara, paribe kana chibodzi chiri kureketiwa. Vanhu vachizondoti kana wasvika kuzvipatara woona michinayo iripo. Heno mabi angu kuti zvakaita sei. Kureketa kwagoita monzora anozoro kuti achada baa kupinda musarudzo. Zeki nyasi yagobva yaburika iri kureketa kuti mutemo unoreketa kuti monzora anofanira kureketa, angadai akareketa kuti achada baa kupinda musarudzo mazuva 20 noribodzi sarudzo dzisati dzasvika. Rekai tione ipapa. Iye monzora agotoreketa akatoti aiwa, iwo zanu PF wari kuramba kuti mari inoita mamiliyoni 3 omaeuro ipinziwe kuti mapato ose anga achikona kuita vanhu wavo wanenge wakamirira munzvimbo dzokuvhotera, mapolling agents pachirungu. Rekai tione ipapa kuti ichokwadi chere kana kuti mazvanhukongonya kulingana kwawakarambana. Rekai tigoramba takaringa. Asi zvimwe zviri kutonakidza kutoda kuona wototi wozeki wachaita sei. Monzora wacharamba aripo chere pabepa rokuvhotaro. Iye ati ndichazvidaba
ko kasukuwere achaitiwawo sei? Achanga aripo chere kana kuti anenge asipo? Nokuti nyaya yache kaayenge ichindoripo kuti alodzi mhosva zvokutoti heno mabi angu ticharamba rakaringa ipapo. Iye kasukuwere atoendapo kare kudare guruguru munyika rinoringana zvebumbiro romutemo, akati wozeki wanofanira kuti wanyepiwe kuti wanofanira kureka kumubisa kusvikira iro dare iroro ribodziro rareketa kuti ngawachimubisa. Ya rekai tione njodo yacho iri kuitika kumatare ikoko. Aiwa isvinu, asi chiri kundoramba chinonakidza. Magweta ndo vanhu vanokuita kunota kureketa kuno, kugara wakanota zvawo, nokuti munhu wese andoda kuitiwa chino wabva wapinda machena, andoda kuitiwa chino bva wapinda, andotsvinyiwa bva wapinda, ahwinyiwa bva wapinda. Imi kai aiwa rekai tigweta magweta muupenyu hunoteera. Johannes Tomana agopfa uyu kuno yano aitiwa gamba ronyika nawamunangarwa. Rekai tigoona kuti zvinenge zviperera papi. Tati tanyepiwa baa kuti achaikiwa rini, asi tinoramba takandoringa. WZBC pabodzi bona Reuben Barwe manyadzo yazvo wabatiwa kuti wangu wakaita kunyepera pawagoita chirongwa chawo cho Lawyers for ED. Ipo paye wagoita mumwe mubvana wanga wari kuti kwai mubvana wa Linet Karenyi Kore. Ipapa ari ndiye mutevedzeri wachamisa ku CCC wakomana iye Karenyi Koreyo abva atoreketa akati aiwa ndopwito kaidzi ndopwito chaidzo. Ipapa vanhu vese padwa nemutande wandodoka vari kuti wasungisei mubhadha wemari, wasungisei mubhadha wemari nokuti wanojairira vanhu. Rekai tione peno izvezvo vari kumirira zvavo kuti hurumende ichinje, obva wachipinda manje kowati bhadharai mari. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Kwai Dimoti uya nomugodhi muZimbabwe kwai ari kutora wana akadzitape onyika dzasi kuAfrica kuti wauye kuenda kunzvimbo yeZimbabwe wachitekaira nzvimbo dzakasiyana siyana, wachiendesiwa kumapopoma kuna naHwange kupi kuna Kariba kuHarare kosangana nawamunangarwa nokudini kuti kwai wagonyore zvinhu zvakanaka pamusoro ponyika. Warume ipapa kwai patopinziwa mari inoita zviuru 300 zvomari yekuAmerica chaizvo. Wakomana rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Apa motiyu ndiye mubodzi agoenda kumatare odzimhosva muSouth Africa nokuZimbabwe kuti mana kadzitape wareke ugonyora zvinhu zvinochokuita naye. Ko ipapa akuwadiipo kare. Rekai tirambe hedu takaringa kuti zvinopera sei. Wamuturi Ncube waedzawo kuti vanhu vaitiwe zvisvinu. Ipapa wagototi munhu wese ari kutambira mari iri pasi pomadhora zviuru 500 $550,000 ZIM pachirungu kubva mwedzi uno akubhadhara ba mari dzomutero. Asi munhu ari kutambira mamiliyoni 15 mari yomunyika ndiye akubatirwa mari yomutero inoita zvikamu 40 kubva mu100. Tinoramba tichiti izvi zvakanaka izvi. Dai wakatozviita kwedu chaiko kuita izvezvi vanhu vachiribe mari pakaita kuoma, asi tondotenda kuti nanahasa umwe bana hwi. Wari kureketa makwai wagoreketayo kutoti kwai kambani yozesa yapindirwa padandemutande payo kuita inonzi hacking pachirungu. Ipapa pariba agoziva kuti zviri kumbotekaira sei, asi kwai kambani yoEverest ransomware ndo yareketa izvozvo kutoti wapinda mukambani yozesamo. Warume rekai tione dai wakagoreka kuita kusikinya tukono unokona kuona munhu wese ajusiwa magetsi zvika zvaita kunyangara chaiko. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvipera sei ipapo. Wochibuku mutambo yobhora nyasi yatambiwa. Shisham yazobva yajiwa noBlack Rhinos kuita 3 kuina Black Rhinos mapena. Yadha yajawo Cranbourne nokabodzi. Aiwa rekai tigoringa kuti zvinenge zvipera sei pamberi pam. Tinenge dziri kuitika pasi rese muSouth Africa. Gurukota rinoringana nozvokutekedzwa kwezvinhu imomo ragototi guta roCape Town rinofana kuti risiye makombi ese rakabata ribenhutse kuwaridzi wawo.
pakaita kuoma. Rekai tirambe takaringa ipapo kuti inenge ichipera sei nyaya yacho. Apa wara maposa wagototi wakutoda kutopa vanhu vanoita zvokubhinya wakadzi noapwere kuti wapuwe mutongo wokugara mujere upenyu hwese, pokare nokunyimiwa bhero nokudidi. Hino kuti zvichabudirira chero izvozvi tinenge takandolinga hedu kuti zvinenge zvichiitika sei. Wobhangi pasi rese World Bank wagoreketayo kutoti kuUganda wachadaba kuwapa mari yochikwereti yokuita chipi nochipi nonyaya yekamutemo kokurambidza ngochani munyika maomo. Zvakaita kunyangarawo komana. Rekai tirambe hedu takaringa kuti zvinenge zvimbopera sei izvozvi. Kwai kuno vamwe amai waita kutungamira kuratidzira kuri kuitiwa kunyika yeGhana zvekutoti paaita kunyangara wari kuratidzira kutoti izvozvi nyaya yekukwira kwezvinhu iri kuramba ichindoenderera mberi. Kwai kubva gore rapfuura zvinhu zvemuGhanamo zvakwira nozvikamo 40 chaiwo kubva muzana. Unobva waona kuti tiri tega baba kukwirirwa nozvinhu paapa. Rekai tirambe takaringa kuti waana adhokufo wari kuzviita seiko kuGhanako. Tinenge tiri kunyepa iye. Kuno mumwe mudzimai kunyika kudunhu roTexas kuAmerica kwai atokuwadziwa ipapo. Rimwe gondo kwai rakagwisa nyoka yaranga rabata kuti rinodya, richigwisa ichibva yaenda pamudzimai uyu, richibva rabenuka kudzika kotora nyoka iya kutokuwadza mudzimai uya. Ipapa unobva watoona kuti paribe chisvinu, asi tiri kutenda kutoti akarapiwa akuita zviri nani chaizvo. Zvanga zvakaita kunyangara chaiko. Kaitiringe hedu dzomutambo kwaiwo banyana watanda kubenhuka kunyika yawo yoSouth Africa kureketa kuno. Kwai kubenhuka kwawari kuitako wari kubenhuka mbichana. Hino kuti wari beneiko kutekedziwa kabodzi. Unobva waita kuzvisaya. Zvimwe zvikwata zvese zvinondoa zvibenhutsiwa kabodzi, asi iwawa basi ndio wazonzi kwai wabenhuke mbichana. Idi zvakaita kunyangara, wanonyanya kuwashora wakadziwa asi wachitoita tuzvino. Tiri papo mabuja. Rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.